ndizvidini zveagriculture ndo zvandisingadi zvomunda. Hallo, praise the name of the Lord. Unogona kutorega kuti wakuneta kuti kwataugwa zvomunda kuti kana tiri su takaichaira zvokubva kumusha kwatairima tichimukiswa na4 togona kubhekana kuti izvi ndo zvatakatizira zvokumusha tichiuya kutaundi taitsvaga kutiza badza voda kutaura zvebadza. Ndati minda iyi tichainzwa ichidudzigwa, imwe minda yamheno kudayo mweya, imwe kuda minda yamheno yakasiyana siyana. Ndisika sezvavakapuhwa risi basa rangu rokududzira kuti gore renyasha zokuti titore minda. Mbofarira minda, ombera Mwari upoita mhuru ungofarira munda madekwanani. Ungofarira kuti ini munda wangu, ini gombo rangu ndinoriwana chete paconference ino. Makomo angu ndo mawana, gombo rangu ndoriwana. Haleluya, bani rangu ndoriwana. Andingashaiwo kana ngadheni ndiri paconference ino. Saka Mwari vakanaka madekwanani, Mwari vakatendeka nokuda kwavafundisi vavakatipa vatinoona pamaflyer vachashandiswa. Iwe uchivanamatira, iwe uchigona kugamuchira shoko. Mweya wangu ndowakuti bvuma kugamuchira shoko. Vachauya nokuzodzwa kwavo nokusiyana siyana kwavo, izvo Mwari vanenge vachitsvaga kuti zvimwe ungahokaitirwa zvakanaka nouyu. Vamwe vanoda vapfupi vakaita seni, vanobva vashamira kudai. Vamwe vanobva vada vatsvuku, vanobva vashamira kudai. Vamwe vanobva vada ameno. Hello, praise the name of the Lord. Vashumiri vari pano, even manerani, handisi kuzotaura zvakawanda pamusoro pavo kuti ava vakakuvadonongodza, nokuti kune kamagadzika katinomboita kokuvadonongodza, nokuti tine problem yechechi inogona kuti ava ndovada, nokuti vanhu vakadzidza vane degree. Ava ndinovada kuti vanhu vane business. Ava ndinovada toda kuti une shoko rakatakugwa nebhiza richauya pano, shoko Jesu akatakugwa nedhongi rakauya pano. Nokuti kakudza ukavapedza ukavazurura watoti haini vakadera ndini. Haleluya, ndikupedzera here mumwe munhu madekwanani, ndikupedzera here mumwe munhu paconference ino kuti Mwari vatiitire zvakanaka. Saka ndisingapedzi nguva, maybe ferirai tiwane one song, one worship song. Hallelujah. Tishi